Zigzag band inondifadza pakuti izvo ndo chimwe chezvikwata chemuno muZimbabwe vakakwanisa kublenda musambo wedu wepasi chigare nerege ndobva vabudisa kamusambo kawo kanonziko chigiyo kamutambo chigiyo kugiya izwi kunyanya karinotarwa kuwandauko kuwandau kunowandoo zvakareka kwakakurira chikomana Gilbert Zvamaida ando aripo one of the surviving members kutora kunokoka ndiakuridza lead guitar kwa Thomas Mapfumo kwa America ikokoka Gilbert Zvamaida ndiye ndofunga ndo panenge pakabvira kamusambo yavo kuti vatiwo musambo wavo ka ndiye chigiyo nekuda kwekuti Gilbert Zvamaida ndeumwe zvakareka akazvarirwa ikokoka kuchimanimani kuRisitu village uko kuRisitu village ndiko akazvarirwa ikoko Gilbert Zvamaida. So nokudaro kubva kwakaita ikoko achizouya kunoku ndopa akasangana nevamwewo especially achibva kuchimanimani akabva ya Mamtare mumo makore 1976 akamboti fundei ikoko dzaziri nguva dzehondo dzake zvakanyangere ngoriko up and down achingokiya akamboenda kumusha mbotizira kudhorobha zvakadaro ndo munova zvakareka makasimudzirwa kuti ange achipinda mune zvemagitari Gilbert Zvamaida. So 1976 ari Mamtare momo 1979 wakatanga kabhendi kako kanonziko Perjury vaina na Jimmy Makurea na James Jones Njovu Yalema na Gilbert Zvamaida Ephraim Mandeya ikoko vakarowa kabhendi kako kakazoparara kainzi Perjury kakazoparara kakazingika kuzonzi Nuclear Reaction Band kaiswa vamwe vanakaita sana Edgar taziva zvinhu vari kwaMutare ikoko kwakamboedza munananya manindi hotelo mumwe ndo maakasanganawo zvikareka neshamwari dzake Gilbert akaita sana Fabian Mapfumo zvakasangana futi ikoko vakasangana zvakaenda na Susan Mapfumo anga atori muimbi anga atori mukuru zvokutoti akabva sangana na Gilbert Zvamaida. Susan Mapfumo kumba kwawo kuri kunana Norton ndoko aibva ikoko so nokudaro anga amboendawo pato ikoko ndobva chikwata chake chaangaenda nacho ikoko chobva chaparira ndobva akabva abatanidza ikaka Perjury Nuclear Reaction akabva akaconverta abva akaisa akatungamirira akabva akakatiwa the Boogaloo's mugore 1980 vakabva zvirudzwa vaunzwa kunoku kunotoona vari Susan Mapfumo, James Makurea, Edgar taziva zvinhu, Chaplain Gilbert Zvamaida aripo zvakarema na Jones Njovu Yalema 1980 muna April kunotonja independence yekutanga munotoni ndo vakalidza ipapo kana Susan Mapfumo the Boogaloo's apa ndoda kungoti mungoona kuti ndikudze kuti Zigzag yakabva kupi uyezve yakabva nayo kure ndivanani right. Vafamba kudaro Gilbert Zvamaida pane murume ainzi mugore 1980 John murume ainzi John Misolo handiti ativaridza paindependence paya munotoni John Misolo ndiye umwe akamboshandawo zvakare nana Susan Mapfumo papo akazombobuda ndobva amboenda kugweru achishanya zvake ndobva azouya neshoko rekuti kugweru kune nzvimbo iri kuda resident band saka vakomana vakabva vafunga zvokusiyana na Susan Mapfumo vakomana veband yega ndobva vaenda kugweru vari Jimmy Afati nevamwewo vari mugweru imomo ngora 1988 asati apera ikoko ndobva vanokemba paipa takarangana night club ndoranga riri night club hombe mugweri imomo kwaisvikira mabhendi panguva dzake idzodzo ndorairira iroro. So apa vangana vanhu vakaita sana na Afati pabass, Gilbert Zvamaida achiridza rhythm, John Misolo, Edgar Tazazvini vocals, Peter
Chaplin pama drums, John Jovialema zvakare achitidza zvakare ka lead ipapo. Apa manje yanga yachinjwa zita manje vakomana vasangana kawa achisiri the Bugaluzi yekwasizana mafumo ya Sara kunotoni vamugweru vakuzviti Yoko 80. Vari mugweru meme vakatanga kuzviti Yoko 80 vari pa club takarangana paipai vamwe vachivati Mayoks. Then kuma late 80s ana John Misoro wakabva adzingwa nemanagement yepa iyo ndiyanga atsvaga contract bavasa akazodzingwa nevakuru veband nevakuru vehotera iyi ndobva rekulesona anonzi Nicholas Kunaka ndobva wakushanda paipai. Nicholas Kunaka ndiye aimba ukanziyo dzechirungu ipapo vazojoinwa futi neumwe ainzi Japiri Jamkwati Japiri ukuridza kumadrums kumaxist brothers akatomboridza kuzigzag band vari kugweriko kwa Yoko yemgora 1980 yanga iti Gilbert Zvamaida, Peter Chaplin, Aspa Afati, Nicholas Kunaka, Japiri, Edgar Taziva zvinhu mugore 1980 kokoka. 1981 John Musoro yokudzingo yakabva auya futi auya John Musoro zvakanzi komano ndaona contract kupi kwazvimba handi ikoko wakomana vamwe vakabva ngoshowa vaenda kuda kuenda kwazvimba kweke kusanganisira ana Jamkwati ndobva vaenda kugweru vakabva vasiwa mugweru. Vamwe timu yese ndobva raenda kwazvimba kweke vabva vambonogara kwazvimba kweke vabva vambonorowa varipo pai asi nzvimbo dzakazonorema kokwe ndobva vadzoka zvakare nekugweru kweke kuclub takarangana kweke vabva vatanga futi kugara ipo pai vachirova varipo pai mugore 91 vakabva vasangana futi nemurume ainzi Stanley Piri uyo akavaenda akabva vati komana inini kukwekuko kune umwe mudhara anonzi Robson Kadene mudhare ane zvinhu zvake anokwanisa kuti sponsor kuti tese tikwanise kuendera mberi vabatana futa komana yabva yakunzi Zigzag Yoko yakuendera mberi. December 1981 Zigzag band Yoko in December 1981 ndo pavakasangana na Mr. Kadene vakuva sponsor manje businessman ari mukwekwe vangati Gilbert Zvamaida, Jones Jovialema, Nicholas Kunaka, Stanley Piri na Asfa Afati. Asfa Afati ndiye akatanga kusiya chikwata cheziziki band. Fabian Chikamba achibva auya achibva apinda pa bass ndo maviro akaitapo. Later on John Jovialema akabva asiya band achibva aenda kubva kwaita Robert Lunga achibva apinda zvika pa gitare kubva kwaya zvakareka George Paradzai achipinda ipapo kubva zvakareka George Paradzai achitsiva ka Nicholas uyo angaenda kunojoina ka Oliver Mtukudzi. 1983 ndo pakauyawo Emmanuel Mkomo achibva kubenga muka group kainzi Crystal Sounds. Emmanuel Mkomo ndo pakazoya papa Zigzag band apa yanga ya based pa Bata Night Tavern iri mukwekwe. So 25 December ndo pakawana contract mugore 1982 ndo pakawana contract yepa Amaveni Bata Night Tavern. Uchingosvika muamavheni uchingobva paroundabout pepe upinda muamavheni location pane renki ipapo ndo pane inonzi Bata Night Tavern ayairirawo mazuva acho pandakapedzera kuenda pa changa chachuru chapinda nyoka handizivi mazuva kuti kwakamira seni. So Zigzag band manje yanga yana Fabian Chikamba 1983 Gilbert Zvamaida, Robert Lunga, George Paradzai na Emmanuel Mkomo na Stanley Piri ndo dzanga dza bene dzeipapo ka dzakatsigira ka Zigzag band vari sechikwata kudaro right. Vakafamba zvakadaro ka vakakinditsa vakarova chaizvo ipo paika pa Bata Night Tavern. Zvisina zvoka ndakaita mhanza yekusangana nini ka na Gogo amai va Emmanuel Mkomo nokuda kuti apa ndangodati ndingokupai kuti muzive kuti Zigzag band yakabva kugozi vazhinji vaifunza kuti is the founder Emmanuel Mkomo. Aiwa Emmanuel Mkomo akatouya kuzojoina band ratoipo kudhara handiti vakarivamba vanga vatori vanga mpakare but semunhu anga kangwara akaenda nesima spices take zvinhu zvatanga kuita se kufaina kuti umwe neumwe
ane chipo chake nogona kunge riri bhendi rakamira apo but pasina vanhu vane zvipo zvekuti vange vachikompoza. So nokudaro ndakaenda kusanyatuko ndikanosangana Gogozawa amai vaEmmanuel Nkomo vaimbenga vari kuZhombe uko asi vakazotama ikoko vatamiswa nechikomana chavo chinonzi Ginasio Zawa Nkomo ndiye akavatamiswa. Nzaiwa amai kunoku ivhu racho rikare harina chikafu hande kusanyati. Saka ndakavabvunza kuti gogo mimi makauya sei kuno? Kuno Ignatius ndiye akangoti tibve kuti aona drought yanga Shombe tatoona kuti zvinhu zvacho haiwanzara zuva, saka akabva angofambawo navamwe achiuya kuno akangowanawo nzvimbo. Gore rakabarwa Manu imi maigara muGweru? Ndio mandakarovererwa nekuti baba vemurume wangu vaive muGadhijeri, baba vangu vaive muGadhijeri. Saka vanhu vaingowirirana tikangoroorana zvakangodaro. Manu pokutanga tati naye kuKwekwe nababa vake handiti. Pakutanga mamuna ekuGweru ndokwakabarirwa. Abarirwa kuGweru tikagara. Saka baba acho achizotsvaka basa kuKwekwe handiti. Ndokubva vashanda muKwekwe. Vashanda muKwekwe baba vangu akabva azoshaika. Saka Manu mai vangu inini vanga vachishungurudzika stereki pamusaka pokushaikwa kwababa vangu. Chimunun'una changu chikati mugezvenyi kokokoko vakoma mai havadyi sadza. Vanongoti kana ndiri kuchikora ndikuwanasa kubika, havana basa nazvo zvokudya ndozvouraya nezhara. Tikati saka toita sezvikana nababa no rega tovakaurise, rega tovape mwana tione kuti vachatadza kubika sadza here pamusaka pokuti vachachema baba vachiona mwana. Ndobva tavapa Manu. Redio vanakatangira kwaChirumanzo pachikoro chainzi kwaMuzesa. Ndo kwaakaona zvese zvokuti gomo raMasara achiriona, vachiinda nana mainini vachinodya tsori choto ikoko. Nana mainini vake vanina vangu vaenda vese ikoko vachimhanyidzana pamwe chete chakaberekwa vachienda kugomo raMasara ikoko rongori zvaro padhuze nemusha. Ndoka Gogozawa amai mushakabvuka Emmanuel Nkomo. Right. Rekati ngokuti chikoro chake wakafunda seiko Nkomana Manuel? Akaita grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6. Mfata mchinja. Tikambosiya chimunun'una chake chiriko. Akauya Kwekwe. Kadzidza kuMafeni. Ndokwautenge grade 7. Ndokubva mama vasara nakaka kaduku akada kuzogara zvakanyanya katobva takatorawo ndobva radi tagara nawo kwaMafeni. Akadzidza kuprimary akazoenda kusekondari yacho. Saka ndokwavanga kwakuna ticha Goredema vaivaitisa zvamarimba. Saka ndokwakatangira unyanzvi uku kwaaita marimba vachiimbiswa naticha Goredema kusvika ticha vaitawo accident vachibva kumusha kwavo ndobva vafa. Ndokusara vana vachingova neshungu dzokuda kudi kuita marimba aya vachingoita anga ari kwaMafeni kusvika zvanakidza ndobva vazoita zvemagita manje. Saka sekondari yavo wakasvika papi? Wakafunda kusvika form 4? Havana kusvikawo form 4 kumaform 2 akazongoramba oda zvokuridza izvi. Akasira panzira kunyi makati kudii nazvo? Ndaikudii munada zvinhu zvake. Asi mwana kawaikurudzira kuti ngavaende kuchikoro? Asi akangoti aiwa ndakuimba ndakudi ukuda kuti ndinyange ndikarova nemi hazvichabetseri kurova ndaimborova. Maimbozama? Ndekati zobvaona Gogozawa zvakatanga sei? Vaita mabhanju vachiti kuti chidembo musure mangu tichivaseka toti komuri kuita iko kana vagere zviya chidembo ibva musure mangu chidembo ibva toti kwechiko zvamuri kuita tichingoti kutamba kwavana. Saka zvisingambodi pinda munjere kuti zvingava zvinhu zvokuti munhu unotozvida chingoti kutamba kwavana. Asi ndakazora ukwekwe zvino kumarimba uko ndikaona zvatova zvinhu zviri serious
vatora chikwata chinotoita marimba ndokuzobva manje ndobva vapuwa magitana vakadini vakadini mawaziva vakadini veku 007 kwa exactly ndo vakavapa magitari ndo vakatanga nawo tichidzokera kumashoni nhoroondo yawo semanzwiro ataimboita vachitaura ivo vaiti inini pakutanga kwangu mumanzi amai vangu vane chekuita nekuda kwemimanzi yangu yandoimba handizi kuti imimi maisangana naye papi pamimanzi apo maimubatsira papi akazoti zvino akuridza magitari chayakati mama ndikuembozerei ndikatoona kupi zvakaimbondiitira gomo ramasari nditore vamwe vangu tise magitari ndikati inini ndichakuitira gomo ramasari ndichita zviya zvokuti tsori tsvote kugomo kwamasari tsori tsvote kugomo kwamasari iwewe wozodi wozoziva kuti uchazvisa sei kumagitari nokuti ndiunoziva zvamagitari nandizivi saka iye akatanga kuti musadaro mama iti hatiti wayeye gomo ramasare aindende gomo ramasare wayeye gomo ramasare ondende gomo kwamasare atsori tsoto kugomo kwamasare ondende kugomo kwamasare tsori tsoto kugomo kwamasare ondende kugomo samasare zvino yaisiziva akikureverera kuti apo mashuku matamba makudo izvo waizozvigona ega sokuona kwaaitawo kugomo ikoko akati zvimbira izvi uzviisa ngati makudo aya oaisa handiti namatamba naidzotsori tsoto dzacho pane umwe zvakareka wandakazokurukurawo naye akapindawo muchikwata chezigzag band mukomaka Steve Ilunga rekati vanzoka vachitipawo ka uchapupu kana kuti umbo kuende mukana wokutaura nemwi vateereri nevese vepanhepenyuro kuti zigzag band ichiripo sezita racho kuti zigzag ibhendi risiri straight rokona chidai pamwe tiri kunamibhia kana kubotswana kana kumozambique saka pamene makaona kunge takati zimusi mukati havachisipo tiri pane kona musingaoni saka iko zvino tave pakona yamunoona manje saka tavepo manje zigzag band yenyu indonzi Stephen Lunga ndini band leader wezigzag band ngoma Steve Lunga imimi makapinda rini muzigzag ini ndakapinda muzigzag band 1984 asi zigzag band yakafomwa hayo 1982 indakawana munana pana madrums pavena Darasten Piri pa bass pana Fibion Rubaya pa keyboards pana George Lunga pa rhythm pana Robert Lunga pa lead vocals pana Emmanuel Komo pa lead guitar pana Gabriel Ramaida and then pa pana umwe hanzi Nicholas Kunaka aitawo ma lead vocals yes imimi makapinda mchite inda bavo time yo ndakapinda hangu ndichiita zvokunamira maposta but ndaitosta because ndaenda ngezvana yellow man zvoti kana vakuridza ngedub indopinda chiri ndichitosta kwanzi kutosta time iyo zvokunge zvakuitwa mazuva zvezim dancehall imimi mapinda kuzigzag kwekwe ndeipi nziyo yavanga vatsikisa panguva yacho time iyo vanga vatsikisa nziyo yanzi gomo ramasari ndo yatingati resingle yavo yekutanga asi kutanga because pane imwe yavakanga vatsikisana mudharakadeni yanzi sarira kadeyadeya kuseri kwacho yanzi kudi yange flip side iri same song ndobva kwazoita gomo ramasari and then kuseri kwagomo ramasari kwave nemwe song yanzi unondishungurudza ende song iyoyo ndinoshungurudza kuti deyadi vanhu vainzwawo first single ine yagomo ramasari inopa marights evakadzi right regeti mbonzwa pa gogo kuti kambo kai kanonzi Nyarunde ndekerungano kakauya sei asi andine urombo kuti gogo ipapa pavaitsanangura kambo ikakaka vakachema zvakavabata moyo zvakavashungurudza kuti ndabva ndafunga mwana wangu Manu Nyarunde ndini ndakamudzidzisa taive kuclass navamwe kuHoly Cross saka taiita mudungu vasikana tichifara nditi tiri kuclass chidzidzira kugamuchira vamwe vachidzidzirawo chitenderi kuti vapapatisa saka isu taiti
tikavhara chikoro tichingovhara toti tavhara chitatu toti chipiri china tokwera tichiwacha chisanu totoenda kumishini tonogara kuholiday yose toziva kutoti zvinota kuvhavhura todzokera kumusha. Saka ipapo taitongoita savana veboarding taibva tagara ikoko. Saka taigara ikoko tichifara ndo pataiita mudungwe nevasikana tichimba navamwe vasikana vasaizi yangu choti oh yeah yeah oh yeah ndendere gande gande ndegande ndendere ah yeah yeah oh yeah ah yeah yeah oh yeah vasikana ende nyarunde ndokuno mutamba unonaka yondera Mano. Mari magade quantos. Kutirisi. Ai, warigandi mbeshanga. Ishongo choti. Taimba chidaro kusvika iya taiwandesa magitari gwakunetsi kunogona kuisika magitari ndikatiisa saka ndaimuimbira chingodaro kuti oh yeah yeah oh yeah denderega oh yeah oh yeah denderega ndegande ndegande ndendere ah yeah oh yeah vasikana ende nyarunde ndokune mutamba unonaka yondera ndavanyachide ndingapike nevari mandomo kunemba nambiri dzakanaka kuvhakacha yeyo yendendere gande ndegande ndendere ayere yeyo ye ayere yeyo ye vasikana ende nyarunde ndokuno mutamba unonaka yondera ndavanyachide ndingapike nevari manombo kunemba nambiri dzakanaka kuvhakata ngoreyo ndendere gande. Ngoma Jones, a line-up ya mchiri kutondera wimi ye Zigzag Band yanga ikamira sei? Line-up ya Zigzag pakanga pana Emmanuel Nkomo, Gilbert Zamaida, George Paradza, ngati Emmanuel Nkomo pa vocals. Anga sina chairi Emmanuel. Emmanuel Nkomo aipota chimboridza keyboard futi. Then pa lead guitar panga pana Gilbert Zamaida. Pa keyboard papa na George Paradzai. Pa bass guitar panga pana Fabian Chikamba. Pa trumpet panga pana Davison Gunde. Then pa ma drums panga pana Neni. Ndo line up ya mamero tasa tala na munhu we rhythm. Saka tati fambe tichingotsvaka munhu rhythm tichimushaura ndobva ndati ndine mufano ndinoziva vandakamboridza naye anogona rhythm ende music anotoiziva saka ndinomutora ndokutora kwandakanoita Pakisha Mjeliwa uya ndokuya naye tikabva tava 7 mu6 band mwe tikafamba takadaro 1991 ndopa takanorekodha navo album yekutanga inonzi Mudzimu Mukuru muna July ndo yangere yekutanga kwa muri mimi Mudzimu Mukuru ndopa tairekodha album yaya muri muna July 1991 tairekodha album yaya ndobva tadzoka ende kubva ipapo ndopakatakatanga kunyatso kuva famous kuti Zigzag yakuzikamwa kuti iri kubva kupi iri kuenda kupi album yakatengeseka iyoyo yakatengeseka. Right, Baminigina, upenyu hwamukoma makatanga kuona uchishanduka kubva papi? Gomora Mashitsari yakanyanya kushandura upenyu wake nekuti ndiye yakanyanya kuita fame. Takangoona magariro ake anga asiri munhu asinga kuchigara kona mumwe location anga asingachagari ngakugara ari kuna Harare shows anga kuwandisa kuHarare tongoona munhu kamwe chete kana pamwe. Right, gogo katingati sisu aka ndo kambo kaikubata imwoyo
zvakanyanya ndikapi kogoko kambo kamanu kamungati mima aiwa akainini kanondibata moyo ndikapi kanondibata moyo stereki ndinyarunde ya kanondibata kanokuyeuchidzai makare kare chero iro gomo ramasari ndobva ndarangarira ndiri kumba kwamai vangu chero hanzvadzi dzangu chaidzo ikaimbwanuna munhu wese otochema kumushako vanga watoti mwari wakatikanganisira kuti musatuke mwari inguva yake nekuti isati akusika kamunhu munhu akasikwa namwari plus munhu une nguva yake yekugara panyika nokuinda kudenga kuna mwari saka iwo zvinondirarangaririsa zvikurusa spiwe shoko rekuti baba vatisiya rakauya sei kwauriwe auyo ndisipiwe mwana wacho tichamubata edu pamberi papo tichamubata zvedu pamberi papo spiwe mwana waimanyo nkomo spiwe ndiye musikanaka mukuru musikana wekutanga mwana wa Manu right regai panapa tinzwe kubva kuna mukoma Jones tingati si zigzag yanga ine muridzi here Zigzag Band tingangoti yanga yakaita se group of company vanhu vese isusu muband redu taita zvazvokuti manga muna band leader mamuna chairman mamuna secretary mamuna treasurer saka band leader aitaita zvematerms kuti pagore tichiroteta kuti gore kubva January kusvika December zvinotombesa band leader ningi toona kuoparata kunoita band leader uya pakuna stage manager saka inini ndiri kuzigzag ndiri pachigaro chestage manager kuona nguva yekutanga basa kuti izvinodza nguva dzekuti titange basa izvinoya nguva yekuti tibreke ndo chachiri chijana changu inini nekutsvaka mashows zvakare ndochachiri chijana changu band leader basa rake nderei band leader angari munhu anotarisa kuti band rofanira kunge riri panzvimbo in time kumonita kuti band tiri kucooperata tiri kuwadzana here nekunzwisisa zvese zvinenge zvichirongwa mubhendi ndianenge achidini achilinga anova nemainformation dzekuti kwaitika zvakati kune ngati band lakada ngofanana na-band manager ndo mamira zvakaita aitibatsira kuti ndiye anenge achironga zvakare nemashows saka taizobatsirana pabasa iroro anga singazorita ari ega hake then tikaona kuti temu iyoyo wakaisevha zvakanaka vanhu vaigona kuvhotera kuti ngaadzokorodze futi asi tikaona kuti temu iyoyo hauna kuisevha zvakanaka ndopataizochinja kuti ngatimboisaiwo ningi timboona kuti ningi anoshanda sei saka ndo mashanda taita papasina aizvitini ndini mukuru ndini muridzi wezigzag band zita iri ranga richingori zita rangu zigzag band ndosaka panga pasina and the ndingangoti munhu akazonyanya kuficha zita rake stereki ndiEmmanuel Nkomo because anga ari starring pamberi pamicrophone ndiye munhu ndingati zvichibva pana gomo ramasare ndiye akatanga kuita first hit song yakaita kuti zigzag izikanwe saka zvakabva zvaita sokuti ndiye leader asi leader wanga urimo vanhu vaichinjana ndo zvaiitika pakushanda kwataita muzigzag band pamakore atakashanda tiri pamwe chete saka pari zvinezvi manzo apo kamaroterereka ndo mashandiro avaita ipapo asi Emmanuel Nkomo zvakare aitawo tumwe twaiita futi kuvhiringidza mubhendi umu twaizomukonzeresa kuti anga achimbosuspendwa achidzingwa bhendi hanzi nyaya dzekukwereta idzi aiti akasvika panzvimbo ipapo odya in advance regai timbonzwa panapo zvakaitika izvozvo ndikutondera kuti zvakaitika kaviri zvakaitika ukadoma paGrand Hotel nekumwe kunonzi kuzvishavane pa4 mile ina wangu ndasingade kuda kuti taura hangu ndodzimwe nyaya dzaisaspendesa Emmanuel idzodzo chii chakaitika ipapo inokuti mukazvitaura kudai zvinopa chidzidzo kune vamwe vari kukura vari kupinda mazvirawo akusi kuti munenge muchizvidza kana kuti kushora kana kuti kuda kuwanziraiwo asi kuti kutaura kwatiri kutoita pano pawires tichikuraura izvika tiri kupawo futi malessons kune vamwe vafana vari kupinda magita kuti vaiva vanhu vanovimbika pabasa rive rinoenda mberi onai mukomana ingoti 2 minutes abida 2 minutes apinda 2 minutes abida zvinodzosera basa mumashure
ichokwadi zvakaitika kaviri kandiri kutondera paGrand Hotel. Chaitika ndechoti taiti tichisumuka iye aitungamira, taimwana tovepo pamuri kunoridza ipapo. Masvika kuya muno mwana agere mutotambirana zvakanaka mune muchiti munhu ari kudya mari yake ndiye aikutambira mamona munhu achinwa mabhiya zake muchazvitage munongoti munhu anga ane mari dzake. Motanga show moridza mopedza kuridza show mangwana motozoona management iri kuyachi nebill kuti mari yakadyiwa nemukuru wenyu nezuro iyi. Vanhu ndopa zvakatanga kuvanetsa kuti mukuru upi futi panguva yacho angari mukuru webhende angari band leader angari George Paradza wekeyboard uyandanga tikati mukuru webhende ndeuyu takatezwa kanzi imani mukoma akamwa doro remari yakati akaoda chikafu chakatikata ipapo yani katoenda atungamira kumberi kwamuri kunoridza ndiye anotanga kubva panzvimbo anotomuka kusena achienda angari mukomana wanga uri mukomana. Saka zvinhu zvakabata vakomana zvikavabata akati ano hazvirwadzi vakomana vamwe taizongova comfortable nano hazvirwadzi tinongobata chi pamari yake pei hazvisi zvinhu zvinonetsa izvozvo. Saka zvakaitika ipapo zvikazoitika kushavani kunonzi kufomaira futi zvakaitika saizvozvo ipapo manje mudhara wenzvimbo yanga ari serious aitoda kutosowa band race akati ndinotokusungisa imese muda kutonditsotsa tikati no adya mari hapo panapa aenda abuda futi atoenda tikanzi kunyepa munotozivana saka ndounhu weenda kutodana mapurisa vakomana ndipo vakanyanya kubatikana nazvo zvikanzi vakomana ndi muri kuona zviri kuramba zvichiita mukomana uyu chichi band ndobva ragara pasi todini zvikanzi ngambosuspendewa mbijana ozotomboona kuti anozodzoka achinja here zvakuti kanyira basa kwakusiri kususpendwa kukuvengwa asi kuda kuzama kuisa hunhu maari kuti tazama kutaura naye kuti azviregedze zvaanoita asi haasi kuteerera. Saka nawe ripo ndeo ngambomira akangoita izvozvo anofuma kusena achibuda achienda zvinozosara zvichiitika anenge atobuda atoenda motosara makutonetsana ndimi nemanagement yehotera ndo nzvimbo mbiri dzandiri kutondera dzinobva zvakaitika kuti azosuspendewa. Saka ko pamunenge makuzonomupa mari yake pamukachizoti shamwari tabvisa mari yawakadya kwakati kuyokuyo maiwirirana naye here? Aizombobatikana manje aimbopenga chichi achimbovava kuti aiwa bhiri rako iri hausiweri wakadya zvinezvi. Saka aizongopedzera dini azvibata azvidzana nekuti chinenge chakurwadza ndechekuti vamwe vanenge vane mari dzavo iye anenge asina mari. Saka nokuti but mabatire yose de mabata mbijana kati yasiwo wakadya kamwe chete kamari yacho hauna kudya mbijana. Saka tadi tangobvisa sekubviswa kwayaitwa nehotera. Saka yaifanira kubva pana ani pane paakazombokwapayidza futi mari yamutukudzi akatumira kunze enda unopa adzimai wamutukudzi kwakabva aikwapayidza. Ndorangarira mano panguva vachiri kubata mumanagement yaOliver Mutukudzi manu akambobatiswa mari achiuya kukwekwe. Saka mari yakanganza anosvitsa maituku kumba kwavo. Saka iye asvika kukwekwe anokwanisa kunosvitsa mari iya ndo kunoshandisawo mari iya semashandisiro akaita. Saka zvadaro ndokuzozikana kuti mari yakanga abatisa kuti anopa maituku haana kuisvitsa. Zvinhu zvisina kufadza tuku zvinhu zvakaita saizvozvo hapana kuzova nekutrustana pakuita kwakadaro pakati pamano natuku. Ndo chimwe chituko chikuru chandakanzwa chimwe pakushanda kwavakaita natuku. maimbochengetawo mari iri kubhendi kwenyu? Izvo taitozviita nokuti taizoda kuzoshanda futi mangwanaka bhozi vamwe vaitovepo vakatoma musoro pazviri kuti no taridza asi pachazoda mari yekuti titsvagise mamwe mabasa mari iyo inozobva muhomwe mani. Saka vamwe vanenge vaida kuzooma musoro kuti manje mari dzatinadzo hadzikwani chichi but still mangwana muchada kushanda. Ndopataizoti isisi kana tashandisa kana kuti dzimwe nguva taizoona kuti dzimwe nguva vamwe isisi tasingamwe doro vazhinji vaimwa doro. Saka taizogona kuti pakutsvaka mabasa taitsvaka mabasa nemari dzedu
Patinenge taita show totanga kubata mari dzedu dzedza takatsvakisa mabasa dziya zvotanga kuvarwadza futi kuti ndizvo zvezvo zvataita kuti ngatibvisei mari ichi yebasa kuti tizotsvaka mabasa izvo makurwadza ndakubvisa mari dzatakabvisa mahomo edu patakasheya mari dzenyu imakanodya dzenyu isiso zedu tikadzikontinya kudini kutsvaga rimwe basa ndakuda mari yangu iya yamakurwadziwa nazvo futi sei ya izvozvo zvaitika zvokuti vakomana vaiti basa tichingopera komana mumwe nomwe aziva kwake aziva kwake mumwe nomwe mari yake muhomwe tozosangana kubasa kune imwe show futi komari yesaus vaimboita weri mari yesaus kanditi papa siro zvemari yesaus bacha vanhu vanga vamagenius they were talented kuti mangosangana kuti akutorwa mberi mari yesaus aitwa kana tine program yekuti pane maprograms ataita sekuti taigona ta programs kuti pane urongwa hwema-new songs because isisi nziyo zedu kazhinji dzaigona kutangira ma-live shows Gilbert aigona nguva yane nziyo yake nyowani ototanga kungoiridza pastage paya then Fabian webass guitar ototanga kutopindirawo achiridzawo inini pamadrums ndotopindawo nedrum rangu ndichiti kuti saka drum rofamba rakadai George wopa keyboard opindawo nekeyboard yake zvingoda then pozoita nguva yekuti no nziyo yakuda kunyatso kuchivakwa zvakanaka inofanira kuvakwa sei asi inenge yatangira pastage pane inonzi makatukura yaGeorge Paradzai ndoimwe yandiri kurangarira kuti takangoitanga futi pastage iyoyo aingotanga kuridza makeyboards ake sezvo ndataura kuti mukomana wandaifarira kuti aive so aive neshungu nezvaaiita saka aigona kuti ari pastage ototanga makeyboards ake nziyo yake indotopinda umwe otozopinda saka makatukura inotedzana naMudzimu mukuru pana Mudzimu mukuru album ndoimwe yandiri kurangarira nziyo dzatakatanga pastage kuita vana Gilbert futi yandiri kurangarira ndeipiko but taizogara pasi kuti takudaita maresa kuti tinyatsoponesha nziyodzi kuti dzinofamba sei tochienda kunotsikiswa because vakomana ava zvishova vanhu vaiziva magitari asi pakunoti mimi makuronga zvekunotsikisa manje papasina dambudziko aiwa papasina kwakungopinda kuenda nokudzoka chete kuti vakomana taakuenda muchibva kunoko papasina dambudziko aiwa hatinambovera takaita dambudziko hatina ngaso takabata kagamba rinonziro Emmanuel Nkomo ngomana kaibva kane pakwekwe anowazve akaradzikwa kumarinda yake pamavheni cement ikoko kaiwa tinoti zorora amurugare tikubata tichinzwa kanhorondo yake kapa zoronasika tichinzwa kune vakashanda nawo pamwecheteka neveukama donzo ndekudoti tinge tichidzidza zvakasiyana siyana vakomana ava vakaita mukurumbira vakazomboowanawo futi kavarungu vakazombororawo varungu vedwe rekatinzoti varungu ava vakauya sei Nkoma Steve vanashatira pakati muningina waManuel Nkomo ainzi godi aipenda saka paipenda pa akaona apapo imwe maGreeks vari related kune vamwe varungu vane bakery inonzi vana plus ndo vakati indanotipenderawo vanopenda varungu ava ndobva vatanga kuti tinozotsvagawo bhendi setizodidi yakabva ndinotoona bhendi kudhara mazuva avo manje tashandisa maequipment yaMr Chikoso wekugweru saka ndopa takabva tangolingana makazororawo here mimi papo murungu akaroora murungu ndiani ndi Emmanuel Nkomo na Stanley Phiri inini wangu murungu ndakazomurora later kuAustralia anga asiri among those ladies mama sangana yekupo Australia Queens Harare Queens saka mukuru kuti mese wakomana zigzig mama aita madzimai varungu atame mamissions awazongoita madzimai echirungu especially kana nemadreadlocks madzimai echirungu aingokulava beno chaichanya kufarira pamadreadlocks beno vazongona futi pane talent nemadreadlocks saka vaingona ivo vati but I think it's a spiritual anointment something like that makazosiyana naye murungu zvaita sei ndakazodeportiwa hangu from Australia makatenda kuAustralia yes sir makabva sei kuno vakanditengera mai vacho vemusikana wanga vakanditengera ticket ndobva ndaenda takambondogara ndopa ndakatanga kudzidziswa theory of music makagara nguva yakadiba zvakadi kuAustralia about 3 months and then patakaenda kune imwe show yevamwewo vanhu ndikati if you can play Bob Marley song I can sing ndopa ndakabva ndabatwa nema-immigration official zvikanzi uyu akauya sei kuno mamusa mapepa akakwana here
passport rangu ranga rakanzi shall not partake in anything related to his profession. Chikanzi ko passport rako ndakabudisa zvanzi uri kaona apa in bridge ndakati hatachingoti it's just a social outing. Imimi kuenda kwenyuko mama enda mwine tiketi ripi mwine donzo ripi? Ndandatengerwa mai vemusikana wangu ndo vanga vangonditengerwa tiketi. Mai vemusikana wenyu mimi vanga vakaroorwa nani Muzikizeki? Vanga vasingambororwa nemunhu, vanga vasingatondizivi. Uyu musikana vangangova ari tourist achingoda kuonawo vana Victoria Falls, Kariba. Anga asiri here pamwe chete nevasikana vamwe vavai? Anga asiri, havanga vasingatomboziva. Ndo Nkoma ka Steve vari kutipawo nhoroondo yemavheti ekuZigZag Band. Right, Nkoma Jones. Varungwa vakauya vari vakadzi vaviri, asi nini ndakasvika vachangobvawo. Vaive maGiriki vaviri, mai vaive nemwana 1 neshamwari yacho, saka vaive madzimai vaviri. Ndobva vakadzi vavaroorwa nevakomana vebhendi vaviri. Vanga vari vaviri muchiti mai vaive madzimai maviri, umwe wachina ndiyanga nemwana, vanga vari vatatu. One mwana uyu akazoroorwawo naTemba aidza trumpet, umwe akaroorwa naSteni, umwe akaroorwa naEmmanuel. Zvikambofamba zvakadaro ndoma ini ndandi aipapa ndina umbo hwakaenda ndakangosvika zvichangobva mukupera ndo makore ndakazosvika varungwa vachangoendawo, saka ndo pandinozivawo napo ipapapo varungwa vakazodzokera kwavo. Kopa kushanda naOliver Mtukudzi muchiri patondera? Oliver Mtukudzi achiuya munomu akauya ini ndandisandapinda mubhendi zvakare. Ngati ndo madhezi mamwe chete vanoda kungodungamidza nevarungu. Vakomana vachizosangana Oliver Mtukudzi akugara muno mukwekwe kuGlenwood. Ini ndandichiri kujeye kufunction band kwandandichiridzana naChirwa. Saka ndonga Oliver kana tikakanganisana kangoita gore neZigZag aibva dzokera achibva aenda kuNotoni. Saka ndakapesana naye zvakare. Saka pamazuva ekupedzisira watingati sisi uyu ndo ranga rabango rasara rakamira kuZigZag Band, tingati ndiye Gilbert Zamaida. Chokwadi ndiye vatingati angave pila. Kuchizouyawo isisu vamwese vanga vapera. Hatine urombo chose kam. Right, gogo rekatimbowanzwa gogo pavaroora mavheti muroora murungu. Zvakaitika izvo? Zvakaitika. Maisipiri vanga vatogwa navabereki vavaenda kuMalawi, saka ndobva vasiya ushu ndokuenda nechikomana chidiki Sosten ndikasara naye. Saka mungosewo zvavana vanongozongonyengana, vakanyenga Temton Susan wechirungu, vakatonochata vese. Achizoti mana afa neshungu mukadzi wanga adzokera iye wechirungu, maisipawasipo iye akabata ndoenda botwa ndichagarirei, ndobva aenda. Kureva kuti uyu muroora wenyu waakachata nayo akatomboya here kumusha kumba kwamavheni? Mazosi aigara achiuya. Aivuya. Aivuya. Makamutambirawo sei mahwa kuti mukomana wawo watiigira muchena pano, makazvitambira sei? Sindakambotaura ndikati aiwa kamuchazozvara makaradhi azviiti. Ndakambotaurawo. Gogo imi maishorei pakuzvara makaradhi? Maishorei pakuzvarwa kwemakaradi? Makaradhi akaive? Aiwa haana kuipawo. Saka imi mamusikana aiwa kana neniwo. Aiwa imi mamusikana vazukuru makaradhi here? Ungagoita sei kana vauya mumba ungavaramba here? Avo varambi. Gogo mamusikana makaradhi? Aiwa asi hapanapo kuzoita chipa mino kuda kana akaenda ake nenhumbu, nekuti akazondinyorera achitaura kuti ndine mwana kwawo kumiri kwamakungwa iko. Achiti mwana ungaateveri. Saka ndikamupindura ndikati mwana akaenda bhotora napo pano. Asi mimi neye muroora wenyu chichena iwe maiwadzana? Taisekedzana. Chaizvo.
taisekedzana ndazi nangu tsinya kuti ndimti murungu aiwa kuzvadiwa nemwanazvi ndosvike pinchidzivisa kanditi ndiwenyu ndodichi zvanga zvisingaiti right. Amaisipiwe wakaenda sei kuMalawi ivo vanga vari pamurume? Amaisipiwe kuinda kwavakaita baba zvaire mumwoyo maabambo vavo vanovabereka, asi kuti vaburise kuvana kuti ndakutorai pamusaka pekuti ndine chikonzero chandinofunga uko havana kuda kubuda. Vakati ini ndakuda kutora pensheni, saka handiendi kuratidzei kumusha kwangu kuti kana ini ndazoenda mugozoziva kuti kana toda kuenda kuna baba tofamba takadai. Vanga vakaroorwa kavose matwins aya kuno saka nobva vangoenda takauti tati gare gare tikwa maisipiwe unyora tsamba kuti aiwa baba atisiya kuno zvanda ndisingafungi, baba sipiwe yamuzonditora zvokuti vakanga vasiya. Saka baba sipiwe vakaenda kunovatora ikanda vakazodzoka havana kumbonovatora. Vakati vakaenda kwechipo chenguva yakadiba zvakadi? Maisipiwe vakagara 10 years anditi ndizvo wanga wa form 2 paya akagara vakanogara zvokutovakanga. Saka mawiro avakazoita vakazodzoka sei? Vakadzoka achirwara, haanambosvika vakaita nguva achivhashaika vakadzoka achirwara. Apa basipo vanga vasipo vari kuBotswana vangoshaika vavo kumba kwamai vavo tiri tega nobva tangovaviga vachikazongotaurira tongovaudza kuti maisipiwa vashaika kuno. Zvinorwadza chose. Munhu kuenda kuMalawi unogara 10 years wozodzoka usvika nekushaya. Zvinorwadza chose. Right. Ndakazoita hurukuro naye zvekare ikoko kusanyati naiye Kasipiwe. Ndakabarwa musi wa 11 June 1980. Maberekwa kupi? Kukwekwe General Hospital. Chigara kwa Mafeni. Chigara kwa Mafeni. Aiwa, zvinofadza chose. Right. Baba makakura muchigara naye wanga ari munhu akaita sei? Baba wangu vanga ari munhu anofara nevamwe uyewo vanga vane rudo nemhuri yavo. Panga pasina kana dambudziko navo. Vainwa doro here? Vangu vainwa. Especially panguva dzavanenge vanwa doro, haiwa tichifara vachitidzidzisa kuimba tichitoimba. Ndiri mwana mudiki kudaro ndaitoimbawo ndichitevedzerawo shoma neshoma. Makambowanawo mukana here wekuenda pavairidza? Wangu ndakawana pese pavairidza sezvakaita muground mamavheni ground kana muhall amavheni hall ndaikwanisa kuenda kunze kwekuma vachiridzira kumabhondo kwanasingaendi. Iko zvinezvi mava nemhuri makawanikwa kusanyati, makawanikwa nani? Ndakawanikwa naDesmond Mutemachani. Mane vana vangani? Tine vana 5. Aiwa, zvinokudzwa chose. Saka imimi makasiwa muri vaviri, iwewe naSoten? Wangu. Pane here watingati pauviri hwenyu angada kutevera matsimba ababa? Ndovimba kuti Sosten ndiye angatevera anoda zvokuimba achaimbana naBamunini. Asi zviri kuratidza here muna Sosten? Zvokuratidzira anoimba. Aiwimba musambopi iyo here iriko mazuva ano irikaunti iyo chigiyo? Aiwa hasi kuimba zimudhanza aritoimba chigiyo yakare iyoyo. Machitika? Zvokutoti pane zviri kutoitika izvozvo? Pane zviri kutoitika. Kambo kana kuti tingati sisi zvamuchiri kurangarira zvababa kuti but ndikafunga zvakati zvakati ndinobva ndafunga baba ndezvipi? Ndikafunga zvikuru ndikanyanya kufunga pane nziyo yandinoimba imwe inonzi Ruregerero iri paalbum yavo. Nziyo iyo ndinoifarira inonzi awewere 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 mkomando sofa awewere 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 mkomanda baiwa awewere yeyere awewere mkomando sofa awewere yeyere awewere
mukoma ndabaiwa kana ndikakanganisa mukoma ndinokumbira ruregerero we kana ndikakanganisa mbuya vangu ndinokumbira ruregerero we hama awewere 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 mukoma ndabaiwa we aiwa zvinoratidza kuti chokwadi nziyo kana makambenge makagara muchikurukura vaitiwo vainyoda kureva kudii nziyo iyi vaizama kuti kana ukakanganisira munhu zama kumukumbira uregero ndokuti womuwadzaniwo zvakadi zvakanaka uyewo pane imwe futi nziyo yavakaindimba ine zita rangu yekuti inonzi Sipiwe. Nziyo iyi inotirangaridza upenyu hwedu isusu hwatakakura nawo. Baba vangu vaiwanzoti kana vari pastage vakaimba nziyo iyi vainditora vondisomudza vachiimba vakabata maiki asi vanga vasingazozoipedzisi vaitangawo kuchema. Saka ina ndiri mwana mudiki ndaizviona semwana mudiki ndaitoshamiswa kuti ko baba vangu vakuchemei indobva ndatangawo kuchema tiri pastage ipapo. Zvotiro vanhu vanotombomira kozomboimba umwe anonzi Gids bamunini ndo vaizoimba vozongoimba isitozovozodzoka baba vangu neni vapedzawo kudidi kuchemawo vachirangarira uchi history yatakasiyawo chi namai vedu maisirwo atakaitiwa chichi. kureva kuti ipo paye vaimba masirwa maketa namai wenyu vachienda kuMalawi. Ine sita rangu nera Sosten. Mukomagina kambo kanonzi Sipiwe. Apapa vaida kuwedza kutsanangura kusimbisa especially mwana wavo anga asara ari 1 mai vake vaenda kuMalawi sezvo mambura ndodzegwa namai vachiti pane baba vanozopedzera kuti Sosten ariko futi zvakare vaiedza kubatanidza kuti no usanyanya kushupika mwanangu vamwe vako varipo. Regai tinzwe panapa gogo kuti mazuva ekupedzisira zvakafamba sei? Tikaona ari ikoko avasati vanga vachi kuchikora vasati vaenda ndikuona kutumigwa mukadzi akauya pano 2 o'clock zvousiku netaxi kana asvika anga ambotanga atiudza kuti achauya. Saka pandakabuda ndikatarira ndikaona uyu ndiye munhu uya airi hall nomva ndangoti pindai. Makambohorinyere kupi? Aitiudza kuti mama ndiani mudzimai kunoka aindiudza. Saka akapinda uyu anga akutoshanda kwabhadho. Akakushanda wanga kushanda saka akasvika zvaka akagara zvishoma shoma achibva adzokera kwagara. Anga ari murudzi uyu mutsvana wokwatseretse chaiko muzukuru wokwatseretse. Akauya ega panapo pokutanga akauya ega. Amukoma wakasara iko akasara ndikaona kuti mwana uyu ane chido bva mutsvana ega kuti tsvaka ane rudo achiwoti apona akauya nemwana tikamuona mwana mukomana anoita wanda vakagara variko kubhotorana ikoko vachishanda zvavo. Mukadzi wacho ndimistress vagara ikoko akagara ariko. Mai vangu vachizoshaika mai vangu vanobereka ini kuzoti toita magadziro nomva tatiko zvota kuita magadziro mungauya here nomva auya nemudzimai wake nemwana akauya kumusha tikaita magadziro vakazodzokera ndopavakadzokera bhidhimani papanga akutanga kukosora. Manje ndakamunzwa usiku achikosora ndikatomuka ndikati naye bhidhimani ndakakosora kudai mama ndokosora. Ndopavakazodzokera ndikati pamwe apindwa nechando sevanhu mauya usiku mama ndiri kosora. Pavakadzokera kuya manje bhidhimani vakazonoramba vogwara asi chikomana chatokura tawandi anga akura anga akura
saka mukomana akazoramba kugara ari ikoko anga ne mumwe hama yedu watoti Mosi watoti mwana ikoko. Mudzimai wacho akatombouya futizve nese nokuti ndaishanda kumeri wadi kumishini ndaichengeta vana nherera. Akauya ndikaona vasvika basa nemukadzi wacho. Ndione kusimba kwacho vakasimba. Ndikati saka kukoshora kuya kwakapera. Ndikati kuda tazogara tagara ndo pandakazowa manje muroora achiti kunobudimana havasi kunzwa zvakanaka. Ndikangoti pamwe kugwara zvako tagara unongorapiwa ari ikoko wazouya iye ega. Ndiona munhu anogwara uyu. Ndikati budhi muri kunzwei? Mama ndogwara. Akaya akagara zvemazuva semunhu anga ane mudzimai akati ndodzokera ndokudzokera. Adzokera kudara akasvika akagara. Mosi akazvifona manje. Ipapo ndandashayikirwa nemwana womwana uchitobva kunomuviga mujaya anga ati kure grade 7. Tasvika munomba ndonzwa uyo anoti mama ndafonerwa yanga iri yelendi handiti tisati tave nezvizvizvi. Zvikanzi iwe Ignatius ukanonoka kuzotora mukoma manu unozotadza kumutakura kuti agwara. Saka isakasara kusure namadzimai ka tichifamba zvishoma. Hapana changa ndiri kurangarira. Ndosvika muno ndowana uyo atorongedza nyibhegi. Ndikati kwakuda kuenda kupi? Zvika ndoda kuenda kuBotswana. Ndikati kwaita sei? Zvika kwaibhuti mano wagwara. Zvokutoti mutoita chokutopa kudai wagwara chirudzi wagwara. Namadzimai atapinda tagara munomba. Iye ava kutoongedza zvokutobuda auya afugama apa akati ndotoenda. Ndobva azomubudisa zvikaimomuchengeta kumba. Ndikatoona kuti hazvisina kumira zvakanaka. Takasvika pano akarara ari pano akamuka ari pano akarara ari pano kuzonoti amuka kuseni kwanga kwave kumai kuma 10 iye akandidana zvikai mama ndikati we zvikaipindai muno ndobva tapinda kumba. Ndikati ko uri seiko zvikai mama vamukuitika sadza katetetete kaya kamunombosita ndizvikuda sadza zvikai ndobva tatobika bika ndobva ndamupa zvikai musandipe nenyama ingoti paini esupu. Ndobva ndati hangu supi tamupa wodya. Akangoti idye zvishoma. Ndikatoti Mwari wangu kuda munhu wokudya izvo kwakuri kutodya kuoneka. Pandakabuda ndichingobuda nendiro ndikaona ivo avanin'ine vacho vakumanya nemukwasha zukuru akanga arimo nemukwasha uyu murume womwana wangu. Ndikati kuzvaita seko hai migara ikoko. Ndakawa mwoyo wangu tambura. Chinguva ndakwa vakutonditaura kuti sekuru vanyarara muno. Fata ndo zvacho. Ndopatakazotsvaga yedu mota yekumuendesa kuDallas. Zvatopera.